Vuka, vuka, sakhe isizwe sethu. Muka, muka, muka. Tiba. Pandiri panapa kuHatcliffe yamuri kuona kumashure uku, chimbuzi ichochi right mutaundi muHatcliffe, mutaundi, kwete kunze kweHatcliffe. Saka dzimba dzekunoku kuno kwese kunoku hakuna mvura, munotoita Hadzina chibhori? mvura. Kune dzinobuda musi weChitatu, idzi dzeapa papachiarea apa ndo dzinobuda. Idzi dzekumberi kwesoko hadzibudi. Area yese yaite se haibudi. Takangoiwana mvura mazuva tatanga kungogara kuno, saka from there hakuna zvombobuda mvura. Makatanga kugara kuno kuri? Kufunga mwana wangu ezvinezvi ane 16 years. 16 years. Saka mazuva ekutanga ndopa paine? Takangoita 2 years. Hatcliffe ino yese for 16 years totodhipenda nemabhoho, kana kuti kune vari munzvimbo dzakaderera vakachikwanisa kucherawo matsime avo. Fanike nguva yekunaya ine vari mvura wamatsime, but kana uri pamba pasina tsime, uri kana 500 meters away kana 1 kilometer away from the borehole, hauna mvura zvachose. Mune mugodhi papa? Hatina, tiri matepa takaisirwa ivava nevanoti vanogona kutonga ka. Samatepu acho anenge akawanda sei? Ah, I think one per 2 to 400 people, families. Yeah. Yes, kana magumbezi edu tinogona kuita gore tisina kwawacha, because pandiri kuenda pacho pamatepi pacho, I'm paying $50 mwedzi wega wega kuti ndichere mvura, ende mabuckets acho ari limited, 10 chete pamunhu, handiti? Saka 10 buckets ndikakwanisa kunodira mutoilet, ndigodya, ndigogeza nevana vangu, ndigowacha magumbezi, hazvikwanisi. Ndine family pamwe ne7 kana 8 vana, which means mwana yekugeza nemutoilet anotoda 2 buckets pazuva pega, handimama? Pamwe inini wacho ndakaremara gumba, nditi ndine musana uri kurwadza, kuti ndinochera mvura iyeye ndichiunza pamba, ndinobhadhara dhora kune vanodi vanotakura vezvingoro vaya, dollar for 4, dollar for 5. Saka kana zvitiri 10 buckets, which means $2 per day. Iyi dollar 50 ndeyekubhadhara imba yega yega, munhu anochera ipapo mvura, kuti ubhadhare chinzi ndeyekutenga magetsi. Panyaya yetoilet, tototi kutaura iko zvine nguva yechibage inei, vanhu vakutomhanya muzvibage. Dai tiri pane pedyo nechibage, kukuti chingopindai muchibage mumunda mupinde, hamupindike. Saka vanhu vari kutomhanya muzvibage pane ino nguva. Kana isiri nguva yezvibagewo, vanombomhanyawo mumabhawa ekanzuro, kana kuti munhu utoona munhu achiita bishi kuti vamhanya kupi, vanhu ri kumhanya kusango imo muno muHatcliffe. Nyaya dzemabasa tiri kuona izvozvi, makwanisa kutiona so takatogara, hatisi kuenda kumabasa, nekuti zvatiri kutaura nezvazvo zvemaroads, zvezvikoro zvinenge zvichida kuvakwa, mabasa anotomuka mucommunity, yekuti vana vemucommunity ivavo ndo vanotorwa vachiiswa mumabasa iwayo, kushanda muroad idzodzo, vachishanda pazvikoro izvozvo kuti zvichivakwa, handiti? Kana madrainage hamuna anomhanyisa mvura munomuwo. Macooperative ari muno vakangopinzwawo munomu vari macooperative, hamuna kusevhiswa, hamuna sewer, hamuna water. Line rakagumira sewer newater ndiroro iri. Ndingangoti kubva ipapo kudai so, this location kunobata kumhiri uko kwese kune Cyprus iyo, tichienda takadai so, kunobata Green Forest, kumakuva ari uko, kusvika kwese kuzasi kwese ukoko kwana Mujoko, dzese dzimba idzodzo idzi hadzina kusevhiswa, dzinenge zviri under musangano. Zvekukambena zviya zvekuti tichida kuti vagaine popularity yevanhu, yekuti kana taisa vanhu chichivhotirai nekuti takupai mastands, but afterwards maelection manje munouya muchipwanywa, because vanenge vachiti it's illegal because muri munharaunda yemuHarare. Akatitambudzawo futi for long time, kubva 1990 pakarova Murambatsvina paya, tichigara kuAirport, handiti? Vakatiisa kuNorton Potter Farm, handiti? Vakatoziisa paDzivarasekwa Extension, ndokuzotiisa muno muHatcliffe Extension muno, tatotengerwa nedonor nzvimbo, asevhisisa neForit Company, ndobva vazotipwanyira futi munomu vachitiisa kuCaledonia Farm, handiti? Ndo patakazongomirirwawo neUnited Nation paya, Kofi Annan achiti vanhu ivavo ngavadzorwe munzvimbo dzavo. Donor riya rakukomburena richidawo mari dzaro dzarakabvisa, kuti ko ini ndakatengera vanhu ava muchiti masquatter havana pekugara, makavabvisa futi. Dai makabva kuCaledonia Farm? Inini ka. O, makatombogara ko? Takatobva nekuApworth, takatanga kupwanyirwa kuApworth ndichiita grade 6, kwakuiswa kuNorton, Norton Dzivarasekwa Extension, Dzivarasekwa Extension kwakuiswa muno muHatcliffe Extension, kwakupwanyirwa futi, kwakuiswa kuCaledonia Farm, kwakuzodzorwa futi back pasame stand iyoyi. Stand iyoyi yanga iri yavabereki, but vakatosvika mukufa vasati vagara nzvimbo yavo. Ndindapo mwana.